chidimbu chamamangarira munhu nei kudare rezive ozvonotorwa dare matero aiwa pamusoro imambo pamusoro iwadare ini ndakamhangarira Fatima namai. Fatima namai tuti muna 2021 ndaicheka uswa wekicheni muri muna kutanga kwaJulayi. Saka ndicheka uswa wangu wekicheni, uswa wangu watokungopera kupiswa piswa. Pazasi pemba yawo panechepamunda panga paine uswa. Saka ndakaona mwana wake anonzi Knowledge arucheka uswa ari kutofamba hake. Ndati Knowledge iyo ndiri kumbirawo zvichini uswa. Kana Knowledge iya alright. Enda henyu mocheka ine uswa handisikuda. Saka Knowledge anogara padhuze nambuya wake. Zvakandinetsa kuti ndicheke uswa pamunda ipapa paKnowledge. Mbuya wake waripo semunhu mukuru ndisina kuvataurira. Pamwe wari kuda. Ndibva ndaenda pambuya waKnowledge zvaiva zvako zvekuma9 makuseni. Ndabva ndasvika ndati ndiri kumbirawo zvechini uswa. Ndikanzi naiwo uswa handina basa nawoba. Enda kungocheka wangu ndacheka wadini wakwana. Saka pane chikwere chachiripo chehuku chachisina chinhu. Ndakaenda kutsamira chikwere chiya ndiri kutaura nambuya wayo. Pandakangoti gobhoyo wakabva ati kuti mukicheni mawo wamira paruwanze. Saka tatongotaura tiri panze. Ndabva ndavakumbira vaibva vati honi enda unocheka. Saka panguva yandinenge ndakaenda kutsamira chikwere chehuku, chikwere chacho chakabva chachitseya kudai. Ndabva ndakuti ndakudonha kaka. Ivo bva vatanga kuseka zvikanzi aiwa Sahwira umu hamuna kana huku. Ndikati ndiri kuona kuti hamuna kana chiniba kana huku. Huku dzakaendepiko? Zvikanzi huku dzangu ndikuti ndikaita huku dziri kuiva nemi. Ndabva ndati ndakutoti fambe ndakubuda kunze kweruwanze. Saka zvanzi nambuya waya Sahwira kana une kahuku kadoko kakadai sendidini ndipewo. Ndibva ndati kumba uko kune huku dzangu 7 dziripo. Mukaenda ikoko kuna mhai vanokupaiwo chini huku 1. Endai munoenda ikoko kuna mhai. Inini handichina nguva yekuenda ikoko, ndikutsvaga uswa wangu ndikabvako nenda kunowedza kugona. Zvanzi nambuya waya wakapedza 2 weeks wasina kuenda kutora huku. Rechi3 ndobva ndakahanza namai vangu wakuti mbuya waya wakataura kuti wachava chitora huku, wauya ndabudisa keji, watsara huku yavanodini yavanoda. Ndati iwe zvatopera tatogara tokangana kuti kuvuka kwakapera futi gore rechi2 futi tasvika munani. Takusvika munana Juni imomo. Ndibva ndangonzwa navanhu vakomana kune munhu anopopota kugiraundi. Vamwe vakuti imimi munomboteerera weri vanhu vanopopota kugiraundi. Ndakanditeereri bai. Ndikanzi ngei? Ndikatadza kurara navanhu vanenge vadhakawo vachingopopota. Zvikanzi munamboteerera munhu. Saka Fatima uya akazouya panext door pane imwe imba iri nechepazasi, imwe iri nechepamusoro uya yedu panapa. Nechepakati apa anga akabereka mwana nejira iri. Ndabva ndanzwa kuti iwewe Swema iwewe pamai wangu huku yechikwambo. Iwewe ka nyaya yako yoda kutobuda pabhosvo kutora. Ndokwaida kutobuda. Ndandirudi. Nhasi warutotaura zita rangu warunotuka inini ka. Vandanyatsa kuteera ndikati ndozvinotaurwa navanhu kuti namboteererawo kana muteereri nei. Apa anyatsa kuuya padhuze nepamba kuti nyatse kunzwa. Ndamboshingirira ndirimo mubhavha muya. Ndichonzwa ari kutoti nhasi tiri kuda kupedzera nhasi watouya padhuze. Ndatonyatsa kuuya pano padhuze kuti unyatse kunzwa kuti iwewe wakapa mai angu huku ine chipambo. Iwe ndichibva ndatoti aizve pfeke hembe yangu ndabuda. Ndabva ndaenda kumira pane kondiwa riripo ndamira pakondiwa. Ndichonzwa kutowedzera kuti
Chikwambo kuda kutotipedza kumba kwedu, kuuraya Kristina, kuuraya Ngito, kuuraya mwana, iwewe uchibatsirana nehanzvadzi yako. Ndakutokupedzera. Ndikati asi ndikuenda. Ndabva ndamusvikira Fatima ndikati, Fatima, unomboziva kuti zvaunoita izvika izvi ini handizvidangu. Zvikanzi nhasi zvakurwadza nekuti ndakududzira. Ndikati zvandirwadza nekuti wandidudzira. Akabva adzikisa mwana wanga anaye kumusana kwotanga kuita hembe yake kudai. Ndikati nanangu yaikurowana newe kana ndine simba racho kurwa newe handina. Ndabva ndatora jira iri. Zvikanzi tora. Anga adzikisa mwana pasi tiite zvekurowana. Ndabva nditi tora jira iroro. Ndatotora jira iroro. Ndabva ndatoenda naro kumba. Ndakatosvika. Saka mai vangu vanga vakuteera takasangana pagondo pa. Zvikanzi chini? Ndikati ndatomutorera jira iri. Handisi kumupaba. Apana ndakuenda kutaurira hanzvadzi yangu ndatorera munhu chini? Jira. Ndabva ndatorisa mumba. Tagara tatobika sadza redu dzanga dzakumapasi 8 manheru. Takutoya sadza redu namai vangu mukicheni. Achibva adzoka achipopota. Zvikanzi jira rangu iroro rawatora iwewe risarare richinyengwa nezvidhuma zvako. Jira iroro ratombopfukidze kana kitsi yako. Hatina kumudarika nekubhara. Inini ndoko ndakataura nyaya yangu. Ndaenda kunomhangara nyaya kumasabhuku. Wachibva waitonga. Haana kuramba nyaya yake. Akaibvuma. Takatongwa kairi achibvuma nyaya yake. Azoipa achibva anzi iye paitongwa nyaya akabvuma nyaya yake yese. Akati ndoziva kuti ndaichimupumha. Akanzibhadhara mbudzi ngani? 4. Mbudzi haana kudini? Asati abhadhara mbudzi. Musi wa21 December. Takagara zvina mai vangu waya tiri 2. Takagara hedu mumba. Tikati nyaya isati yadini zviyapera. Tatogara mumba medu. Iya. Takabva tanzwa mhiri kuseri kwemba. Yowe. Anoiwe ndipe muzukuru wangu kani. Takabva tangoziva kuti ndiye. Takaramba takati mai bva vati sabudi abva dhoo. Ndikati handisi kubuda ndakatogara hangu handiendi kuseri kwembako kana aine dombo akanitema. Takabva tatonyarara. Tapinda umu. Takabva mai vakabva vati ngatirarei pai mukicheni. Zvekukwira masitepisi kuina handisi kuda. Takabva tatorara mukicheni tatowaridza tarara. Kuma 1 dzeusiku. Achibva ndanzwa digidiri. Pamasitepisi aya ekubhedhumu kwedu pane dombo riripo rokuti ukatsika kana imbwa kana chini chikangotsika unonzwa kuti gidiri. Ndati mhai. Mombe iya inoya bhavha redu yadini? Yauya. Zvikanzi mombe yauya ndikati ngatirore muzvimasitepisi apa. Mombe yari kuridza mutsindo pai hanze. Ina handina kuziva kuti ndiye. Saka kutaura kwatakaita uko akaenda kobata makii ese kumabhedhumu abva aona kuti kwakadini kwakakiiwa. Abva aona kuti vanhu vari kukicheni. Achibva auya kukicheni bva akumanikidzira kusunda dhore pai remukicheni. Abva akupinda nesaidhi kudai so. Saka inini ndanda kupfeka hembe ndabata tochi kuti ndione kubuda kodzinga chinyi mombe. Zvikanzi namhai imbonyatsa kuteerera pamwesi mombe pamwembo yakwira pamusoro apo yatodini yaenda. Ndikati kana mhai kundori nemutsindo yemombe iya inotopedza gadheni uswa wakunetsa. Saka kufundwa koita dhiri. Ndinofamba nyanyi munhu arida kupindurana nemahara. Ndichangoona kuti makadzoka pamwe mune BP. Zvekuti ndaenda kusenza taura. Ingotaura muende mumagumo. Apa ndakutoenda pamagumo ndakutosvika. Ndichibva ndadini ndarovera dhori yari yakunze. Ndarovera dhori yari yakupi kunze. Ndobva ndini ndauya ndiri kuda chinyi? Ndiri kuda mwana. Kana makambonzwa kuti kune mwana akachekwa kuRiverside ainzi akapotereswa. Zvika ndiri kumuda mwana aimbumuchengeta pano. Ndiri kuda hanzvadzi yake Fatima Ngito. Ndiri kuda munin'ina wangu Ngito ari pano. Pano kana kumba kwedu kukafiwa. Guwa rimwe anenge afa kumba kwedu. Ndiri kunza pano anochererwa pamba penyu panapa. Apanga asina hembe ari mupushu.
usiku ndabva ndadaidzira vanhu vemumaraini ndichibva ndadaidzira vanhu vemumaraini akakasika kuuya vanhu vazhinji vemumaraini macho vangu vakatodhakwawo vakasika kusvika vanonzi baba john ndo vakakasika kuuya vabva vatomuona akabva ngoti werere nechinyi nekubvaenda nechekuseri kwebhavha vamwe wese vakasara vosvika vakavheneka netochi havana kuzomuona yanga aenda kupinda mukicheni yepanext door chibva murume here kana mukadzi aifamba ari mupushu akauya sitorina kana hembe usiku wacho iwowo vanhu vaivapo vakati hapana zvakataura vangomuona kwakutonyarara ari chibariro ari chibariro wabva watongomuona bva watonyarara zvikanzi inini yangu ndoda kuti iende kwabhozvongora ini ndobva ndakachisumuka ndabva ndaenda kumapurisa kunyaya kuzeta rapiri zeta rapiri ati endai kucivil court ndaenda kucivil court vaibva vanditi dzokerai kwakatongwa nyaya akutofara nyaya yacho tuchiva muchirimika akazouya inondirwadza mukuti pedzai nyaya anozopedza nyaya yacho inoramba siku yekunyaya kwacho ipi yatovhura manga mazvita zvatoita ipapo tomboinerega tikupe mukana mumbonofunga futi pachauya mozotaura ipi yaputika haichakwiri ndinakuvabatsira wachirapa nokuti kuti munhu iye asauye zviri kukonzerwa nemasabhuku makono ari kuti tiri masabhuku makono kuti munhu iye asauye ari kumaya vari kunzi endai kwamunoda tirakuona kuti nyaya yacho munoipedza sei ende iwo vanhu kwachiri kwacho tirakuona kuti vanotiita sei inyaya yabva kwenyere ndabva kokunovasunga vanonzi akatoenda kunomhangara kwamafoni zvavasara chisamona vatisara tisamona masabhuku ndikwa chiduku icho masamona acho ndatoya nawo tataurira ishe wenyu mbuya endai mundogara zvakanaka tataurira ishe wenyu yogadzirisa